pamusoro tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi tinoda kukurukura pamusoro pekuti kana zviya tikati kwachenura pakabviswa mhepo dzinenge dzabviswa pachenura dzinoenda kupi? Mhepo dzinenge dzarohwa dzikabviswa mukati mematare edu pachenura dzinoenda kupi? Izvi zvakakosha kuti tinzwisise mafambiro atinozoramba tichiita mukati meupenyu tichinge tapedza kuitwa chenura. Saka chirongwa ichi chakakoshera ipapo. Tine mhepo dzakasiyana-siyana dzinobviswa kana tichinge tichiitwa chenura. Ndakataura pamusoro pemhepo dzekushereketerwa. Munhu anonotenga mhepo nokuti kune n'anga dzinoita basa rekunotora mhepo dzakaipa kumakuva dzochengeta. Kana nikaenda chiti ndoda kukuvadza mukoma, munin'ina, hama yangu, vanobva vatora imwe mhepo ipapo vondipa kuti ndiishandise pakunokuvadza munin'ina wangu kana mukoma wangu. Mhepo iyi ndeyekushereketerwa. Tozotaura dzimwe mhepo dzatakataura pamusoro padzo. Takati kune dzimwe mhepo dzemukati medzinza dzinowanikwa mukati medzinza. Mhepo dzinouya nemhosva dzakaparwa nemadzibaba edu, mhosva dzasingachagoni kuripa, dzasingachazivi kuti tonoripa kupi mweya yemadzinza. Ndidzo mhepo dzatogona kusangana nadzo, mhepo dzakasiyana-siyana dzatogona kusangana nadzo kana tichinge tichiitwa chenura. Saka ngatimbotaurai pamusoro pekuti munhu akanotenga mhepo, anotenga mhepo yake ndokuya nayo ndokusundira kana kugadza. Mhepo inogona kugadzwa pane munhu, inogona kuita zvokusundirwa. Kazhinji mhepo kana ichigadzwa, inogadzwa munhu achiri mudiki, ogadzwa mhepo. Pamwe anzi asaroorwa, pamwe anzi upenyu hwake husafamba zvakanaka, pamwe anzi aite rombe, anogona kugadzwa mhepo achiri mudiki. Anogona zvekare kusundirwa mhepo inoita kuti munhu aite rombe, zvinhu zvake zvisafamba zvakanaka, munhu anetseke kuwana basa, munhu anetseke kuita imba, zvinowanikwa zvese. Munhu anotenga mhepo, ouya nemhepo iyoyo oisundira kana kuigadza, wofamba wonzi pauri pane chikamu chevakuru chiri pauri, asi pane mweya usina kumira zvakanaka. Pane mhepo iripo inoda kuti inge ichibviswa kuti mudzimu unge uchishanda zvakanaka. Pane mweya inenge uchivhiringidza mudzimu. Dzimwe mhepo dzinototengwa kuti dzivhare, kuri kuvhara mudzimu kuti usashanda zvakanaka. Saka dzabatwa, chenura yaitwa, mhepo iyo yakatengwa. Munonoona kuti panonogadzirwa mhepo paya, kana tichinge tichigadzirwa mhepo, manasagwira vazhinji vandakaona vanoita zvokuita chenura vachigadzira chenura, nekwandakafambawo nekwandakadzidzawo, mhepo idzi dzinowanzogadzirwa kana kugezwa pari pachuru. Pane zvinototorwa pamhuka inenge yaurawa zvichiiswa mukati megomba rinenge rakacherwa, nemachira ekuzopirira anenge achiiswa pamusoro. Nekuti tiri kuti kana n'anga ichinotora mhepo, mweya wemunhu, tine daviro yokuti kana munhu akafa, mweya wake unogona kupinda musango, asi unodzoka zvekare uchizouya kuzozorora paguva rake. Tine daviro iyoyo. Ndosaka tichinda tichinoombera paguva, hatisi kunoombera marangwanda ari mukati meguva. Tinenge tine daviro yokuti patinoombera, mweya wemunhu iyeye unenge uripo unotinzwa. Ndosaka kana chinodzora zviya tichinoita chenura, chinodzora munhu mukati memusha, tichibika doro rekurova guva, tichibika doro remagadziro, tinoenda zvekare paguva tichinodira doro. Tisi kuti marangwanda, mabhonzo ari mukati umu anotinzwa. Tinenge tichida kuti mweya unodzoka uchitinzwa uri paguva iroro. Ndosaka tichiremekedza makuva mukati metsika dzedu dzevatema. Ndosaka tichiremekedza makuva mukurarama kwedu. Tinongoti mweya unoenda, asi unodzoka zvekare paguva, paimba. Ndosaka guva tichizoti imba, tamugadzira musha wake. Haisi nhau yechiKristu, inhau yekufunga kwechivanhu kuti tiri kugadzira panodzoka. Mweya uchimbopinda mumasango, unodzoka zvekare paguva. Saka kune n'anga dzinoenda kumakuva, dzonopamba mweya iri kumakuva, dzonotora mweya iyi. Mweya kunyanya yevanhu vaya vanenge vasina kugadzirwa, hainesi kunopamba
ichitorwa nen'anga dzinochengeta. Dzanotora mweya iwoyo nemishonga yamunoshandisa. Mweya iwoyo hauchina imba yekudzokera kunogara, unenge wakutogara nen'anga. Saka kana zvichigadzirwa zviya zvakunogadzirwa zvekare, panototorwa chipfuwo, pototorwa zvimwe zvinhu zvinotorwa pachipfuwo zvoiswa mukati megomba. Kwava kugadzirirwa zvekare mhepo iya yakatengwa ikasundirwa imwe imba yekugara. Asi pamusoro pemba iyi pozoiswa machira mamwe achada zopirirwa kuti midzimu yemunhu ari kugadzirwa iende pamusoro pemhepo dzinenge dzakaipa dzinenge dzagadzirwa ipapo. Saka ndo zvinenge zviripo. Saka mhepo iya yagadzirwa ipapo, zvaitwa zvinoitwa ipapo munhu achenurwa, tikutaura chenura inenge yaitwa futi zvakanaka. Mhepo iya inoita sei? Mhepo iyi inogona kudzokera kazhinji zhinji, inowanzodzokera kune munhu uya akaitenga kubva kun'anga. Inosvika ichigona kurova zvinokuvadza kana kunetsa. Hazvimbotore nguva kuti munhu azive kuti pane chimwe chinhu chakaipa chakutoitika. Munhu akanotenga mhepo yake kuti azive kana kufungira kuti mhepo iya yandakanotenga inogona kuve yadzoka. Hazvimbotori nguva izvozvo zvokuti anogona kufamba zvekare kuenda kun'anga iya yakamutengesera mhepo iya kunoudzwa zvimwe zvokuita, nokuti chake chaanenge achida kuidzorera kwainononetsa kuya, nokuti ndo zvanenge akanoitengera. Saka kazhinji anenge achida kunoidzora kuti aidzosere kana kuti aiperekedza, zvinosanyora kuti kuiperekedza kun'anga kuti mhepo iyi yadzorwa ndichaide. Zvinoda pfuma yakawanda, ndo zvisingazikanwi vanhu vakawanda. Kunotenga mhepo kun'anga hazvidhuri, asi kuzoidzorera inogona kuti mombe 10 kuti unondidzorera. Yakunetsa mukati memusha menyu. Pamwe yadzorwa zvine simba kwaitwa chenura, yadzorwa zvine simba, nokuti kana vanhu vachiita chenura vachipedza paya paitwa gomba, pagadzirwa paiswa mishonga, vanhu vakageza nemishonga. Mhepo iya kana ikanzi idzokere kune munhu akagezwa uya, kazhinji zhinji inonodzokera ichinogumira, inofanirwa kunogumira pagomba paya. Asi mhepo inogona kupoyawo kubva paya ichienda kumunhu. Asi kana chenura yakaitwa zvakasimba, mhepo kana ikapoya paya payakagezerwa, nokuti ndo pakagadzirwa musha wayo mutsva, kuita soti munhu iye avigwa patsva, ikanopoya ipapo ikati yakunotevera munhu uya akagezwa, haisviki ine simba sesimba rekutanga. Unogona kuona kuti pane zvimwe zvisiri kumira zvakanaka, kana kuona mumakope kuti pane zvimwe zvisiri kumira zvakanaka. Ndosaka zvatida kuzama kutaura pandezvekuti chenura ikaitwa zvakanaka inoitwa kamwe, asi hazvirevi kuti tatopedza nhaurwa yekugeza. Chatakuita apa ndosaka chititi kana tikapedza chenura pane makwenzi atinopiwa nana Sahwira ekuti tiende nawo. Makwenzi iwawo ndeokuti pano neapo tinenge tichigeza, nokuti mhepo yabviswa pachenura inodzokera kumuridzi. Muridzi haregi kuda kuidzosa zvakare. Muridzi haregi kutsvaga mamwe mabhindauko, nokuti iye hadi kugara nayo, inenge yakumunetsawo. Saka panogona kuita hondo ipapo. Saka ndosaka muchiona kuti ma1st days ekunge waitwa chenura zvakanaka, hondo zvinhu zvogona kusambomira zvakanaka zvozogadzikana, nokuti kwadzorerwawo mhepo iya inenge yava kunorwisa ikoko, iye oirwisa kuti idzokere kwayakabva, kwaakanga akaisundira kana kuigadza. Saka ndo pane nhau, ndosaka tichipiwa makwenzi. Saka makwenzi atinopiwa pachenura, chokwadi toda kutaurirana chokwadi, haaperi kuti timageze, tinoramba tichigeza. Chinoshanduka ifrequency yokugeza. Hauzoramba wakageza every day semunamano. Hauramba wakageza every week. Hauramba wakageza every month. Panenge pari pano nepapo paunoona kuti iko zvino zvinaumira zvakanaka kuda kamwe in 5 months, kamwe in 4 months. Kana tipaitika chimwe chitiko kuti unoona kuti
Mhepo inogona kusiya huzuruzuru hwayo hunoda kuzongoramba uchigezwa kuti zvipere kuti ndochimwe chikamu. Saka kana tichinge tatwachenura zviya, makwenzi atinopiwa kuti tigeze, tichinosanganidzana nezvimwe zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka, ngatizive kuti tiri mukati mehondo, uye futi kuti mhepo after makore akawanda, mishonga yatakageza kwekutanga kuno, simba rinoendawo richiita ushoma uko zvichienderana nemakwenzi akashandiswa. Mamwe makwenzi anotiwo panonoora zvinhu zviya zvinenge zvakaiswa mugomba anenge achiwedzerawo kusimba. Zvinongonosiyana siyana zvichienderana nemakwenzi anenge akashandiswa. Asi tinoramba tichigeza pano neapo. Makwenzi ekuzogeza pano neapo hauchagezwi nasahwira. Sahwira anogona kukutumira makwenzi kana munhu unotora makwenzi uchinogeza wega. Kamwe in 4 months, kamwe pamwe nekutogeza kamwe pagore. Chero munhu wave n'anga akaita seni, ndoda kutaura chokwadi, ndinotogeza makwenzi pane dzimwe nguva. Asi chinongosiyana noti vanasekuru vanogona kutouya kumakope vachingodza kuti tora makwenzi akati, gwenzi rakati, goma rakati ugeza. Vanenge varwa imwe hondo, asi posara huzuruzuru hwemhepo hunenge huchida kungopedziswa kugezwa. Saka chero ndiri n'anga, kune dzimwe n'anga dzinotoroya dzimwe n'anga. Saka makwenzi tinotomageza, asi hatimagezi everyday, tinogona kugeza kamwe kati pagore. Chero munhu aitwachenura anogona kusvika pakugeza kamwe kati kaviri pagore, kwete zvokuramba wakageza zuva nezuva. Ndizvo zvinoitika kana munhu achinge aitwa chenura. Mhepo yakatengwa, kana iri mhepo yakatengwa, mhepo iyoyo inodzokera kazhinji kumwene. Vemazuva ano vanoti back to sender. Kana mwene akafa, inodzokera kudzinza kune veropa vamwe, kune mhuri yake, kunyanya vana. Kazhinji munhu aishereketa haashai munhu waanosiyira zvaaishereketa nazvo. Ndo zvakaitira kusigwa zvinhu zvemunhu aishereketa. Panogezwa mhepo iya, inodzoka kune munhu ane zvinhu zviya zvaakasiyirwa. Kana kuvana, inogona mhepo dzakaipa, kana dzikanzi back to sender, mwene wacho akafa, dzinogona kudzoka futi kuvana vake. Mhepo idzi dzinogona kupedzisira dzaita semweya yedzinza, kana dzisina kudzoserwa kwadzakatengwa, dzangovamo mudzinza dzichinetsa, dzonetsa vamwe vanhu vakangosiyana siyana, hadzichangonetsi munhu mumwe chete. Uyu akaitwa chenura anenge pakaita sekuti pasafe side. Asi vakoma vake, hanzvadzi dzake, dzimwe hama dzake dzinogona kutambudzwa nemhepo iyoyo, nokuti iri kungodzokera mumhuri imomo. Saka inogona kusvika ichitambudza. Ndosaka pamwe panoitwa chenura, vanhu vachiungana vakawanda vakasiyana siyana, kuti kana mhepo ikabva apa isina painosvika pamuridzi wayo, inongotsvaga mumwe weropa ipapo. Saka vamwe vanozoitwa chenura vari pamwe chete, vachigadzirisa zvinhu vari pamwe chete. Vamwe vanti aisita kuita zvekereke, hatibati izvi, zvinenge zvakangosiyana siyana. Ndizvo zvinoita mhepo inenge yakatengwa inodzokera kumwene, asi mwene anowanzokurwisa kuidzosa zvekare mukati mematare ako. Zvakanaka kuti tirambe tichigeza makwenzi atinge tapiwa, kamwe kaviri pagore, in 4 months kamwe. Zvakanaka kuti tirambe tichigeza makwenzi iwawo. Haatengeswi kana uchinge waenda kune munhu akakuita chenura. Unongobvisa mari yokungotiwo mushonga kati gwenzi iroro ribude romakwati, aunongobvisa. Hauchanzi ndoda $100 kana ndoda $200 tokwenzi aiwa wava muzukuru wepo. Unongobvisa kuti yana sekuru iyi kuti makwenzi abude. Ngatichitaura pamusoro kuti mhepo yakatengwa kana ichinge yabviswa pachenura inoenda kupi. Ini sekuru wenyu, sekuru Makore, musare zvakanaka. Umxambisi, the African teacher. Ndatenda.